Mono Yam, Anto. Hatima Buterura, my 5-star. Get the Shandiri Gutau, the Sunday Shisha. Ligia Chatori, down with a better vision. Yeah, 5-star. Tell you I'm a festival of Fame. Hatima Bukasana, big time. When I tell what I'm doing, so when I'm scanner, Sugar Buddha, this is my picture. Tell you the Mama last. Hatima Bukasana, big time. Look. To mind your business, my business, I know your business. They don't know my sister. Papa, you did the Chukobodo and the ship. Down over the Sakuban is a materials. Sako Chuka for a materials. When this year now we give them the guinness. That is a mama boy, Joji. Whatever the show day, the seconds, Ushamari Watina. Are you friends? Are you well? Show us in a show. Big time. Kimi kukoma kufamiye dechema bona kusenda masofigu. Muno chena sikutaura feya muno kunenzara. Andisi kutitumira ihembe chatinona chatekudara. Daima enda shuno batika ndizvo shuno. Shumbuku everybody. Nekuti yosvika nesesi. Akusikuseka pesi. Ukafaza mama mari makombarira vanoguma. Aisi. Aisi. Surprise. Endiri popa simtele ndikupoti chenye ndakatilea. Daida kutanga ndaona zvakarima nevamwe asi ndaona kuti network yavo tindakai. Ndakapinda kare munge manifenda kabuda kubuda kwangu munge kufakana kuchibuda kushika kana kuchachenda ndakapanya. Anditi waimutambiso chumuona siasina kuchimuitisa anditi waimu kabutu kende yaisi unauzamano kuti wakapedza naye hauna chawachandava rakaita boyfriend hauna basa naye wakubatikana anasomagalisi sadiyo wakati aucha aiori mai chinenamuita ene ndiyanditsikabisa kuita mundo vanoti anokuda asiyanichukia anokuratidza ndekuti yatonde saka vanekizima zvinhu zvake ita yako iya saka vanekizima zvinhu zvake ita yako chibuku kana wanyito chitaura vanekidza anoti umefana anobata soresasina kumuchanga vavana kudahadaro vanekidza relationship in high balance. Kana buri kunanana. Kana basi sina rodo bali. You city. Wakati mechinja, chombo chombo kasabita, unamochinja, gazeti tibonita. Lift that, what about relation that? Anata unaona mbona tena bi. Hawa historia tumebi, nefuka unanida manya. Magali simu shumbuku maoko mwenye ngama maoza mwenye shari tena chomta kuyeje. Ana kutindo,
chichuku everybody move for this class yakanipinza jadodika ndika chasi chakatamba chikukangamanya ashubude namba yakatika amadika imatesakalisa jaba aimapambo chakiti ndati sikirira tasa naita kana kuimba chibajera konge mati kuva yangu shishi yakasiva yakatitatisa kuti ndive ano vaendeshedza kushibuku vati vakaziteka chirungu kuti visavheri oskiiwe ndinangofira ndatarisa kumashuri nenhamo yangu ndaingosvigosta ndinotava pedyo nekuiskepa ndiona futi magalisi meseisai maoko mudenga kana usenga nenhamo everybody sing along nhamo yakationesa chichuku ishemasi wangu asikuguta ndinoti chakanaka chakaitwa neshamwari yangu itai kuti ndikutsikane nezvangu yamugalisuvamanyaso moyo wangu ndosinindarevengo neusingishe aridoka ndisina kuchiva nezvikune chakanaka nemuoma mukati memoyo zvinodiwa chipisa kuedza kuzvichenesa ndosaka ndashaura sendichishuwa vamwe vavo itai kuti ndigofugama ndichinamata namanekukusikana nezvanetwork yevamwe vanindofamba mukati meguta isho maziso angu ndinotarisa vakadzi vakawanda chakanaka chakaitwa neshamwari yangu vanhu vane magalisi haazouraye kana kuponda anozongoti zvakaipa ndaitareka